Kumira nguva ndiko kwakatipotsesa mikana yakawanditsa mukurarama ka kwangwangwangwangwangwa kwangwangwangwangwangwangwangwangwa Kushingirira ka vanhu vachititambudza ndiko kwakatinonotsa kuita mari kwangwangwangwangwangwa kwangwangwangwangwangwangwangwangwa Akakurova iwe mudzorere ubvise mazino akati bvapo iwe muudze newewo nedzinza rese akati pfutseki muudze newewo kwegore rese akati bvapo iwe. Haa zvaendwa iri mani herere herere yafa male. Owo owo haa tiriyo chikombera chombanje mbanje zvaendiwa izvi ukuona ipapa apa ndichadodaba kuchera nyange guva ribodzi zvareni iyo ndatochera iwaya ka zvatobuda izvozvo ndizvozvo. Obvious German anochera makuva ine mari muhomwe ndiyani ye hatipenge kaisa hativhurike German. Saka totodini kwanewe chikombera nokuti ainini varume ka ndikiita kuwayiwa nomari ini. Haa inini mukoma wangu zvangu hazvibvunzwe maiziya ndikutongobva pano kandakananga straight kubaleki maiketa ndombonorova hwani ka then kana ndichinge ndarova hwani ka ndozotanga kuplana ndichibva ipapo ndichienda kumberi maiketa. Manje imimi newoman yenyu iyaya haa munotombotanga matomboenda padhenika mumbonoratidza madam mari maiziya haa hamhukwe imi German. Aye hai ichi hachindizive ba ichi chikombera ini handizive zvekuitwa nomunhu yendakabvisira ng'ombe ba inini wazwa mukadzi angatonge mari yange inini manje kuita todiniko ukononera paiko chikombera iwe iwe. Haa tinokuziyai German saka uri kureva here kuti uchatenda neni kubaleki apa. Haa iwewe Chikombera, ini mari dzomumba mangu ndindodzitonga wazwa. Iye akaita tumari totwacheka kumaraini anotouya nomari kwandiri oti abambo mari iyi ondipa yese. Ini yangu handimbomunyepeba ndotambira mari iyi kundomutengera kaupfu kache chete. Ndotosiyana nazvo. Haa baba Oshaza hamusi maakuzvinyanya here imimi? Gunpowder harifanire kutengwa nemawomen here? Mawoman okutodiniko iyoyo nyon'o wakadzi chii choanoziva nozvobhajeti wakadzwa nomapwapwa bakana wakamupa mari anoenda kotenga parendo 5 dollars 5 kg kutadza unotenga chibage cho 4 dollars wogaisa. Haa zvauri kutaura zvinotomeka sense but ndoipiko yaunenge uchitiitira ingiribheti ye? Usapunzumuriwa ba ini vanotondibvunza totenga mapisi mangani onyama ndotobva ndawanyepa kuti tengai misongora nozvidya notudatira nochiichii. Haa saka zviriko pay haipuhwe mukadzi kana wazogara Germany ka e saka regedza ndidaisoka e ndine madhiri andaa ndichida kuita kane chipoko chasauro waiziya tine mafreestyle atinoda kudhomoka nawo waiketa then uyo luko kane collab raari kuda kuita neni so iwe iwe nyongono yako iwazwa kumeso kombishi kuno mapomopomomo wakuda kubudokera ndiani iye kudonzi unotaura nomacelebrity chero chipoko chasauro ukachiona unochiziva iwe iwe tati hande kubva watoomwa chete ehe haa saka bho ini ndiri kungosvikotenga ka 13 mangoda fireman owo owo ha iwewe saka ini ndichatenga 14 mapaindo dororo zvimumumu takanoporika chikombera ehezve ndokuti tione ka fireman rugare rwemapostori tichipinda tichibuda tichipinda tichibuda ngatitibviririka baba woshomori hazvo chikombera chere idi hwii idi gogogo yaa doro rinonaka warume ndipo unozwa mukadzi achitaura kuti kwaenda kubikira favorite food yako kumba kuno wotoshaya kuzoita sewadzimai wangu ano recipe yekubika igu kani inzwa kaingiribheti usangoti pese pese mukadzi pese pese mukadzi waiziya ndo big sign iyoyo yekuti wakadyiswa ukangoona munhu asingagone kupedza zuva rese asina kutaura zita remukadzi wake chibva waziva kuti munhu iyeye akadyiswa waiketa kudyisiwa kudyisiwa ndaabambo waniwawo he ini abambo wangu akandidyisa pfuta bakani munhu akandisira mupfuta ndoona same time ndobva ndamubanzura nomuendesa kumba kwakogoredziwa aye aye yesaya yesaya haa zviriko futi iwe djk tiridzirewo kanzenza iyoyo yafirimani ka haa takuda nzenza manje iye baba oshomole uri kuitei ye Eish, haa pakanyangara e wadzimai haa imi ambuya imi ndoipiko yamunoita iyi indaka ndichida kudhipisa imimi ye ndochii chakadaro ichocho chinenge ngozi iwe ingiribheti udza umeni rako kuti murume haaterwe kubhawa waiziya asi haazvizive kuti unogona kumuvhunga neglate here panapa nywe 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 kuita sei kwachona he senge uri sewe rasta usatomboti bufu zvako ndiwe uri kufurira murume wangu uyu kuti aite chirombe ingiribheti aisambodaro Iyo baba ushomole, ndati mari yepay iripi? Ah, nini wadzimai ka, izvo mukufunga ndizvo ba wadzimai. Ini ndiribe kana mhosva ba ini. Chombanje mbanje ndochatouya kwandiri patapedza basa chikati kwai hane ndokutengera ribodzi. Ndakatoramba baka ndikati ndakenda kumba kotandara naadzimai wangu. Chibva chaita kundipfuwa kuya nini pano. Saka ndikutongomwa hangu ribodzi iri nowadzimai. Ah, zviriko here izvi? Aiwe nyarara wazinani utaure nyarara. Wazwa ka ndokupunzumura. Ai. Vadzimai hindei. Ha, zviriko here izvi? Iwe Rasta iwe ndati nyarara kare wani. Iwe baba ushomole, namata kuna Mwari wako kuti mari iri muhomwe makomo yakakwana. Nekuti kana ikangoshota ne 50 bond zvayo, mahwani ako. Simuka tione, handei kumba. Ha iwewe. Hindei hedu adzimai. Haa ma1 idzi dzakaita kudyiswa nebhara idzi. Hakuna murume akadai rovai pasi ka baba. Ndimika makatororwa nana Titani vedu verokarava. Haa zvaendwa izvi. Usiyane nemurume wangu iwe rombe iwe. Handei baby. Hello, hello, my African brothers and African sisters. Ndauyawo kane nyaya yangu kaya kanaka kune vese vanoda kutumira mari kuZimbabwe. Mama Mani kaya uya kuzorerutsa mitoro yenyu. Registai Mama Mani kamutumire mari abroad nemitengo yakaderera. Batai ka Shepherd agent wedu kawe Mama Mani achakuudzai zvizere pane zvamunoda kuziva pakushandisa Mama Mani. Namba dzake kadziri pascreen apo dzinoti plus 276 938 73076. Mukamuisira WhatsApp message ka anobva angokupindurai okubatsirai. And neimwe nyaya huru kwazvo kaavadekani, tave kukwanisa ka kukubatsirai kuvhura maFNB accounts kune avo vari kumativi manaka enyika vanosanganisira South Africa, UK kana imo kamuZimbabwe. Tinotanga katakuitira company registration yako zvakanakisisa, uye tinongoda pasipoti chete iri valid, tokuitira ka pasina permit. Tapedza kakukurejistera kambani yako ka, tinobva takuvhurira FNB account inenge iri linked nekambani yako iyoyoyo. Kuti munzwe zvizereka, batai futi ka agent wedu ka Shepherd pasame nhamba iyoyo inoti plus 276 938 73076. We thank you all for your continued support. Asante sana.